minutes after 8 o'clock and opening on a very beautiful Tuesday, the 12th of March, 2024. So, Nasi Chipiri Cherudo, and I just want us to collaborate in terms of Nyazima ideas, because I don't get it. Pane murume arukuti iye, vedari ndokumbiro rubatsiro, amudzimai wangu, akaendera girlfriend yangu kunganga. So, murume arukuti iye, anga atengera girlfriend yake mota. So zvisine iwo girlfriend yandobva aita chi accident nemotikari motikari kutoita write off haana hake kunyanya kukuvara stereko but motikari hanzi yakaparara zvisingaiti. So mukutrayawo kuzama kuda kugadzisa zvinhu akangoudzwa kunzi madhamu ari padheni vane chi vane zvavakaita. So he's mad ari kutaurayo kuti aiwa ka hazviko inini handina pandakamborambidzwa kuita girlfriend nini. But kwa kuzoendera girlfriend yangu kunganga zviriko here? 0713060600 and numbers on cause button and zoom and nasi. Just let me know. Kuti nyaya iyi kuona kwako this will a boy. Also, madam ari padheni boy here. Ndoma mama fixirwa anoitwa nyaya dzacho here kana kuti kwete. Ara kusanonzi Rosi Kamsola Kako Kepa Radio apa Hewa FM 100.2 and ngatingo discuss mbichana.